Haleluya, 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 haleluya. Amazangu rugare kwamuri. Noti, it's nice to be here. Zvakanaka kuva pano. Uye zvakanaka kuva pano. It's nice to be here. Tinotenda kuna Mwari iye wakwegura kwamazuva ake, iye nebvudzi chena nendebvu chena, iye wakwegura chaizvo ugere pachigaro chake chekumusoro-soro. Jehovha Mwari waIsraeri ngaakudzwe kubva zvino nokusingaperi. Tichiti amen. Tinokudzawo Ishe wamadzishe, Mambo wamadzimambo, Ishe wedu Kristu Jesu ngaakudzwe kubva zvino nokusingaperi. Nekuda kwenyasha dzake, nekuda kwekuteurwa kweropa rake, Ishe wedu wakazvidurura iye kuti isusu tigova vana vaMwari, tigobarwa patsva, tigova vamwe vevadyiwe nhaka youpenyu husingaperi. Iye mwanakomana waMwari akabarwa pasi pemurayiro, kuti zvaakabarwa pasi pemurayiro agonunura vose vari pazasi pemurayiro, kuti iye agova nenyasha dzekutenda, kuti ani nani ane kutenda atenda kunyasha dzaMwari. Naizvozvo munhu weye achanzi mwana waMwari, achabarwa patsva, achava nokubarwa patsva kuchange kuchiitika, kuti agonzi mwana waMwari. Anyururwa kubva pasi pemurayiro, murayiro haunganyurure munhu
kubva pamurayiro kuti awanikwe achienda kuva mwana waMwari nemurayiro bedzi. Mabasa emurayiro haatisvitse kuushe hwaMwari, mabasa emurayiro haatibatise patsva, mabasa emurayiro haatipinze kuushe hwaMwari hwekumusoro kudenga. Naizvozvo tinotenda Ishe Kristu Jesu, Ishe wamadzishe, mambo wamadzimambo, ngaakuzwe kubva zvino nekusingapere. Amen. Ndinokudzawo mweya mutsvene waMwari, mweya wezvokwadi, azati ari Holy Ghost kana kuti chipoko chitsvene, ndaiye haasina kubvira afa, iye haana kurarama pano panyika akafa akaenda kudenga, asi iye ndiye wakaduruka kubva kudenga akauya pano panyika, akauya pane vanhu vakafa pano kuti tigova vapenyu, kuti atidzidzise zvose zvofanira zvichiitwa panhau dzekuenda kudenga, panhau pane zvose zvokuita zvaKristu. Mweya mutsvene waMwari anotidzidzisa, mweya mutsvene waMwari anopinda mamuri kuti mugonzwa shoko evhangeri kuti muinzwisise, nevaparidza kuti vaiparidze zvichibva kuna Kristu. Naizvozvo kana paine mumwe anoparidza evhangeri izvati iri yaKristu, munhu iyeye zvinonzi naPauro, munhu iyeye ngave munhu wakatukwa nokusingaperi. Kana paine imwe dzidziso yamunodzidziswa izvati iri dzidziso ine zvokuita nezveushe hwekumusoro kudenga, evhangeri isine zvokuita nezveKristu Jesu, evhangeri iyoyo munhu iyeye achanzi munhu iyeye achanzi munhu akatukwa nokusingaperi. Mweya mutsvene waMwari ngaakuzwe kubva zvino nekusingaperi. Amen. Azati ari Pio, azati ari Damreta, azati ari Genasio, kana kuti mamwe mazita api neapi amungareve, azati ari dzimu inoyera kana mweya unoyera kana zvipi zvinoyera, mweya mutsvene waMwari ane zita rake, anonzi mumwe Munyaradzi. Munyaradzi watakapiwa, iye mweya mutsvene waMwari wazvokwadi, ndiye uyo watinotenda kwaari. Naizvozvo ani nani anokutenda kuti Kristu ndiye Ishe, munhu iye achatungamirirwa nemweya waMwari. Mweya waMwari, Mwari achabata ushe maari, kutenda ikoko kuchawedzerwa uye kuchakudzwa. Naizvozvo tinokutenda yama kana tichiungana saizvozvo, nyama nemweya zviri pamwe chete, nehama dzedu dziri pamwe chete, vanhu vari pakufara saizvozvo, tichirarama nekuenda nhasi rarimwe zuva. Takapedza kuonana svondo rapfuura. Naizvozvo tinotenda kuti vamwe venyu vachiri vapenyu, hapana watisiya kubva panyika dzino, tiri tose panyika dzino tichararama kusvika Mwari ati makore edu akatarwa naMwari akazara, tamararama pano panyika. Hakuna munhu unoraramiswa naMwari kuti munhu anopedza amai anopedza 9 months vakaita zvinhu kudai vachitabura nemimba kuti mwana azomborarama 2-3 years pano panyika. Hakuna Mwari akadaro. Mwari kana achipa vanhu upenyu anopa vanhu upenyu kuti vanhu vararame upenyu hwakazara. Naizvozvo tinotenda kuna Mwari iye kuti mukutenda kwedu, kunamata nekutenda kuna Kristu Jesu, tinowanikwa tichichengetedzwa mweya yedu, tinochengetedzwa nenyama dzedu. Naizvozvo tinotenda kuna Mwari anotiwedzera mazuva ekurarama pano panyika, tichirarama pano panyika kuti tiwane rimwe zuva rekutendeuka. Tirarame pano panyika kuti tiite mapati, tiite mabhavhadhe pati, tiite maanniversary pati, zvese zvingori zvimapati. Hapana kana chinongonzi vanhu vakumbonda kunonamata anenge angori mapati after party, graduation party, wedding party, maroro party, izvozvo zviri pakafiwa vanhu vakutoita pati panhamo. Kufara chete, mufaro chete ndokudiwa navanhu. Asi hama ndinokuudza kuti mafaro hapana kwaanotisvitsa, mafaro hatisvitse kuushe hwekudenga. Mafaro akatongofanana nemurayiro, murayiro hapana kwaunotisvitsa kuushe hwekumusoro kudenga. Murayiro unotiperekedza kuushe hwekumusoro kudenga, unotiperekedza kuna Kristu murayiro. Asi murayiro haukudzanzi murayiro wakaipa, kwete. Asi murayiro unotisimbisa kuti utiperekedze kuna Kristu. Tikararama tiri pasi pemurayiro ticharamba tichitya Mwari, uye zvivi zvakauya kuti murayiro takahupiwa kuti zvivi zvatanga takuita pano panyika zvanga zvosemesa pamberi paMwari. Mwari akati vape murayiro kuti vanhu vaende pasi pemurayiro kuti vaponese mweya yavo, zvivi zvavo zvanyanyisa zvanhuhwa kusvika kumusoro kudenga. Zvino takapiwa murayiro, titeedze murayiro. Tateedza murayiro, asi kuti tozoenda seiko kuushe hwekumusoro kudenga. Mwari akati aiwa, ipapo ndakaita chipikirwa chandakaita madzibaba enyu Abrahama, kuti Abrahama ndakamupikira kuti ave baba vamarudzi ose achabva kwaari achawanika achisangana neupenyu husingapere muna Kristu. Chipikirwa ichocho chakapikirwa nyangwe murayiro usati wanyorwa, murayiro usati wapiwa, takanga tatopiwa kare kunzi
tapingirwa isu tipinde kuushe kumusoro kudenga. Nimweya wakapa simba kuna Petro, kuti Petro akapiwa simba kuparidza evhangeri kune vakadzingiswa paJerusarema nevakadzingiswa panyika dzeIsraeri dzakare. Naizvozvo iye wakapa simba kuna Petro, ndio wakapa simba kuna Pauro. Pauro akafamba kukaparidza evhangeri kuvarombo vanotambura kuvaheteni kubudikidza ini newe. Naizvozvo evhangeri iyoyo iri kwatiri, zvairi kwatiri evhangeri tofanira kuti ichengetedze, tofanira kutya Mwari, kutenda kwedu kuwedzerwe, kwete kutapudzwa nendau dzemurayiro. Murayiro wakanaka, asi murayiro hautisvitse kuushe kumusoro kudenga. Pauro akaparidza nhau idzi akataura kuvaGaratia, akatairwa imi vaGaratia munogokura sei kumusoro, mugoita sekwe sevanhu vasingafunge. Ndamwe yamutsvene waMwari iye vacho akatipa simba rekukuparidzirai evhangeri kuti mugova vaponi, mugova vadyi venhaka. Iyoyo ndio mweya wamunoshora nhasi. Ndamu chipikirwa ndo chakatanga murayiro usati wasvika. Asi imi munomhanya nemurayiro wakasvika nezuro, ndiwo mubva mataiwa imi murayiro, muteedzera murayiro. Asi kana zvakaonekwa kunzi murayiro hakuna munhu ungapinde kuushe kumusoro kudenga nemurayiro. Murayiro kana moita murayiro hamusi kuita zvakanaka, nokuti handinani anenge achikora murayiro, achikora yosi murayiro. Makatadza kuchengeta kana imwe chete. Musatuka, musachiva, musada ukadzi wokwako, musada mhongoro yokwako, makazvitadza zvose. Musanamata vamwe Mwari kunze kwangu, makazvitadza zvose. Ndakuchiva mukadzi azatari wako chaiko, kuchiva ikoko kutonamata vamwe vaMwari. Saka murayiro wokutanga chaiwo watomutadza. Murayiro wokutanga chaiwo. Ida Mwari wako nesimba rako rose namano ako ose. Ndo murayiro mukuru pamirayiro yose, wakaitadza iyoyo. Wakadedera waona mukadzi, ukatoni mukadzi uyu wakanaka anofanira kuva wangu, nokudedera ikoko wakatonamata zvifananidzo, watonamata chifananidzo pamberi paMwari. Saka vazhinji vakaoneka kuti hapana kwavanosvika nenhau idzi, mwoyo yavo mikukutu, mitsipa yavo yakaomarara. Saka Mwari akati chiko, akati aiwa kwete, nhau yemurayiro inhau yokutambudza zvivi zvavanhu pano panyika. Asi kandi nepurani yandiinayo yokutanga yandakaita chipikirwa namadzibaba avo Abhurahama, ndichiti mauri iwewo marudzi ako, iwe mwana wako iwe achaponesa marudzi. Mwana wako aitaurwa ndaive Ishe wedu Kristu Jesu. Iye yanzi achaenda kutenda ikoko ndo uchaponesa marudzi, achabuda kwauri iwe Abhurahama. Saka pai patinotaura tichiti Abhurahama, baba vedu Abhurahama, tinenge tichitaura baba veAbhurahama vebhaibheri. Asi baba Abhurahama havazati varivo vanotipinza kuushe kumusoro kudenga. Ndavaripo vamwe vapostori vanofungidzira kuti Abhurahama ndiye Mwari, Abhurahama ndokuti Kristu. Kwete, nhau idzodzo haizati neevhangeri inobva kuna Mwari. Gadzirisa ipapo, hama ndaevhangeri inobva kuna Mwari inotaura kuti Abhurahama ndibaba vamarudzi. Haazati ari Kristu, haazati ari iye Mwari. Asi Kristu ndiye mwanakomana, iye mwanakomana akabuda kubva muna Abhurahama ari pasi pemurayiro, kuti anunure vari pasi pemurayiro. Zvaizopanisika kuti munhu anobarwa azati ari pasi pemurayiro, ari pamusoro pemurayiro, kuti anunure vari pasi. Asi kuti anunure vari pasi anofanira kubarwa pasi nezvakatukwa, nezvimwe zvinotukwa zvomurayiro zvakazvituka pakati pake iye panyama yake. Shoko rakanyorwa chikanzi iye wakatukwa nemurayiro. Murayiro zvawakatukwa iye akaiswa padanda, ogotukwa. Saizvozvo ndozvakaitika pana Ishe wedu. Ishe wedu akaiswa padanda, aiswa padanda, akaroherwa, akatukwa padanda ipapo. Kusvika izvozvi takaponeswa nokufa kwake. Topinda mvura. Ngativhuriwe navaGaratia 3. Garatia 3 mukati vakuru varipo, murayiro hauponesi, asi unoita kuna Kristu. Saka nhau iyi ndinoitaura ndichibva panhau yakanga yataurwa pachikamu chapfuura naPauro pana vaGaratia, achitaura achiti, hama neshamwari, zvamunoenda pasi pemurayiro imi, muchizvite muri vepasi pemurayiro, asi zvamuri pasi pemurayiro, zvamuri pasi pemurayiro,
munofana kunge imi muchigara muri pasi pemurayiro. Ndaakazotsiura aona Johani naKefasi vachiita zvavo zvavanoda zvokuti vanoenda ivo zvavari pasi pemurayiro zvoreva kuti evhangeri yavaiparidza yanga evhangeri yavajudha. Evhangeri yavajudha yaiti musatyidzana nevatadzi, asi akovana vaiti zvonekana vari panguva dzavo vanenge vachidyidzana nevatadzi, vachidya ikoko, vachifara ikoko, asi kana vakuru vavo vakusvika vaibva vatiza ikoko vobva vadzoka. Kana Pauro vasvika vaibva vatiza ikoko vobva vadzoka vobva vati munhu waMwari tinokange tareruka taitambidzana isu tichifambidzana nevatadzi nevahedheni. Pauro akati aiwa vanhu havada kutotsiurwa pamberi pekereke, akavatora akati varume da kukutsiurai pamberi pekereke. Ndaa zvamunoita mabasa amunoita aya haana kunaka pamberi paMwari. Ndaa imimi munoparidza madzoka kuvaJudha nemuri pakati pavakuru muchitaura muchiti vatadzi vakaipa, vahedheni vakaipa, pane zvose zvavanobata zvakasviba uye zvakaipa. Asi kana mabva nguva dzenyu munonotamba navo ikoko, mobva matamba mabasa avo ikoko, mabasa ezvakaipa zvakare munomaita futi ikoko. Saka zvinombobatsireiko hama kuti zvatinoumba imi muchipaza zvino zvamaida imi kuti muyanane imimi muchitamba muchivhenganisana imimi navatadzi navahedheni. Maidii kuvaparidzira evhangeri yevahedheni kwete evhangeri yavaJudha. Petro wakatumwa kuparidza evhangeri kuvaJudha, ini ndakatumwa Pauro kuparidza evhangeri kuvahedheni. Taivaparidzira evhangeri kuvahedheni. Imimi zvamaiona kuti aiwa munoda zvekuvhenganisana navo vahedheni, maidi kuenda ikoko muvaparidzira Kristu vahedheni, asi maenda ikoko mukanganwa kutonivara kuti muri vaKristu, makuita zvenyu madiro aJochina ikoko. Saka varume makuita kwamuri kuita kwakaipa. Pano ndinotaura neavo vanoita kuita kwakaipa, vanenge vachizvitiva Kristu, vanozvitiva vanonamata chaizvo, asi mukunamata kwavo vanozvitiva zvavanonamata. Kunamata kwavo kwavanoita vanonamata kwekuti kana vakutamba nevanhu venyika vanenge vatori pamberi kutange ndiro vakatanga kuita mabasa ezvakaipa. Vanoita mabasa makuru anotyisa kudarika vanhu vacho venyika. Kana kuri kuroya vanoroya, kana chiri chipfambi aiyewayo namba 1 chaiyo dai vaipira mukombe vaitowina. Kana riri doro chaizvo unoona munhu muprofita waMwari akabata gambo kachiwa akambo. Kana riri fodya rembanje vanoputa vakawanda, vanoputa vakawanda pasi pemisasa dzavo, vanoputa vakawanda pakati pedzimba dzavo, vanoita mabasa ezvakaipa anoonekwa naMwari. Vanotembwa vachidai hakuna munhu unondoona, asi Mwari unoona iye ugere pamusoro panzvimbo yake yakakwirira. Mabasa ena unoita anosemesa pamberi paMwari. Tendeukai muye kuna Mwari, tendeukirai kuna Mwari mubve pakubata kwezvakaipa, pakuita kwezvakaipa, nekuronga nekurangana kwezvakaipa. Ndaa izvozvo hazati ari mabasa ekutenda, asi mabasa emurayiro. Zvinoratidza kuti muchiri pasi pemurayiro. Pano apa ndipo patoti pasi pemurayiro, pano apa ndipo patinotaura pamusoro tichiti pane nhau dzekutenda. Asi kana pane nhau dzekutenda pamusoro, mogorambireiko makudzokera kuzasi kumurayiro? Ndokutaura kunotaura Pauro. Kana varume tatenda kuti Jesu ndiye Ishe, takunamata takuimba hozana kudenga kuti Baba vakanaka, takutaura hama kuti pano takutaura zvokutenda, zvatakutaura zvokutenda kutinda kwedu kakusimbiswe nemweya mutsvene waMwari, nemweya wazokwadi, nezokwadi yopinda matiri, yogara matiri, togobarwa patsva, togova zvisikwa zvitsva, togova vaKristu mumba mavo, toita mabasa ezvakanaka nezvose zvinofadza Mwari. Asi kana takuita mabasa ezvakaipa, takubva kudenga takudzika kuenda zvakare kumurayiro, takudzokera kumashure, ikokoko ndokunonzi kuputsa zvatavaka. Sikazviona machechi anoumbwa, chechi yaumbwa, panosvika vanosvika pakati, ubva vaparadza chechi, vouya nemakuhwa ipapo, vouya nenhau dzakaipa ipapo, vouya nemishonga nezvakasiyana-siyana pachechi, nenhau dzokunyenga vakadzi pachechi, pachiita mabasa ezvakaipa pachechi. Tototanzaiwa pachechi ava pana Mwari. Vanhu vabva pakutenda vaienda zvakare kumurayiro. Murayiro wacho wavatadza kuchengeta. Vachidaiwa asi vachengete murayiro isusu. Hatidye poko. Haudye poko but vanyenga mukadzi wemunhu.
ife vaKristu tinonamata Mwari. Tinonamata Mwari aiwa isisa hapo ubatibate. Asi kaiwe wachira mukadzi wemunhu. Chira mukadzi wemunhu. Katsinyira ziso. Torera phone number yake, kamchanga mukataura. Munhu aruzviti munhu waKristu ere. Ndavose vatenda kuna Mwari vabarwa pazva muna Kristu, vavane kutenda, vawana kutenda vaitirwa nyasha, vanofana kukura patangariro dzavo nokufunga kwavo nemaitiro avo, zvo zvinofana kukura. Mweya ari mauri anofana kusimba okudzwa, kwete kudzokera zvakare uchidzokera pasi uchizvicherera pasi pemurayiro. Chakauya kukunyurudza pasi pemurayiro. Murayiro wakauya kubatidza vanhu kuti vanhu vauye kuna Mwari, asi zvakaonekwa hazvina kufanira kuti vanhu vaponeswe nemurayiro. Murayiro hauponesi munhu. Nhasi watadza mangwana wadzokera. Murayiro anonzi mainstructions, manual inotaura kuti spika iyi ndopedza spika iyi, panapa ndo panobatidzwa, apa ndipe volume, apa ndipe kunzikisa volume, apa ndipe chakati. Ndo inonzi manual yavakapiwa yemurayiro, saka uchiti murayiro. Asi kana murayiro wakoniwa zvakare kuti iwewe uye nekutenda ndobarwe patsva. Hakuna munhu anoti audzwa manual yespika iyi obva mhanya nemanual ndinayo ndibhabhatidzei ndaenda kudenga. Ndozvimwe chete nemurayiro. Vanouya nemurayiro oti murayiro takabata, uyu murayiro watakapiwa namadzibaba edu Mozisi, uyu murayiro uyu tinawo murayiro uyu. Zvamunyanya murayiro uyu, hapana munhu asina murayiro uripo uyu. Mabhuku ese eBhaibheri ane murayiro uyu. Asi murayiro uyu haupinze munhu denga. Munhu anopinzwa nokutenda. Kutenda ngakupinde kuvanhu, kutenda ndokunotiponesa. Murayiro unotisundira kuna She. Saka evhangeri tokuparidzira evhangeri chikusundirai naShe saizvozvo kuti mutendeuke, mutende. Kasvike matenda mova vakapona, kasvike mava vakapona, matoponeswa zvazvokwadi. Murayiro hauponesi, asi unoisa kuna Kristu. Chapter 3:1 namba mukati kwaGaratia. Imi vaGaratia, imi vaZimbabweans, vokusafunga. Ndianiko wakakurinzirai iyemi? Makaratidzwa Jesu Kristu pachena pamberi pameso enyu, akarovererwa pamuchinjikwa. Ichi chibenzi ndicho chandinoda kunzwa kwamuri. Makapiwa mweya namabasa omurayiro ere, kana kuti ndokunzwa nekutenda? Mweya wakapiwa naMwari, ukava mweya mutsvene wazvokwadi, wamukagamuchidzwa kuti makauchidzwa mweya ine. Ukava mweya uyo mutsva wamakapiwa napamakajorodwa, pamakajorodwa muzara Baba neMwanakomana nemweya mutsvene. Mweya akapinda pamuri achinzi abarwa patsva wacho. Akabva pamurayiro ere, kana kuti akabva pakutenda nokunzwa? Vakaropafadzwa vanonzwa evhangeri nokutenda zvavasati vaona, tozvinotaura shoko. Zvino vanonzwa shoko evhangeri obva vaigamuchira, obva vari kutenda, ndo vachava vadyi venhaka, ndo vachanzi vanhu vaMwari, ndo vachanzi vana vaMwari. Vamwe vese vari kurarama vari pasi pemurayiro vanonzi varanda vaMwari. Havazati vari vana, vacharamba vari varanda nokusingaperi. Vari pasi pemurayiro, murayiro hapana kwauri kuvaendesa, vachangoramba vari pasi pemurayiro ipapa kusvika zvavharana zvakadaro. Saka uchiona vachiti vakubatidzai kune varume vanonzi Jesu, vanozvikuta kuti baba Abrahama. Varume kune murume anonzi Jesu, vakachiti mutumwa Paulo weAfrica, mutumwa Paulo. Varume kune murume anonzi Jesu, vanongoti Johani weAfrica akatumwa kwanhu atema, Johani. Aiwa kwete, varume kune murume anonzi Jesu Kristu. Mzimu inoyera, piyo ginasiyo.
aye wakawa kume kune murume anonzi Kristo mhari ndiye anofanira ndiye akaenda kutenda. Muchatenda seiko mukachinambira muri pasi pemurayiro? Akasiyataura kati patsambara ndo panoitwa zvakati, mutumwa akasiyataura zvakati, ye mutumwa akasiyataura kuti, ye mutumwa akasiyataura kuti, ko Kristo akasiyataura kuti dii? Hanzi naPaulo ukaona mutumwa nyangwe upi zvake, nyangwe paridzi, nyangwe ani nani anokuparidzira evhangeri zati iri evhangeri yekutenda, mashoko iwayo akafa. Murayiro hautipinze mushe wekudenga, murayiro hautipinze panyasha dzekudenga. Iye mweya wakuprofita wakabva kunaniko? Wakabva pakutenda nekunzwa. Iwo mweya wacho wekuti akarwa pasha, urai tatenda kushoko evhangeri, tatenda chiti kuJorodhani. Makajorodhwa nekuti makatenda ka? Hapana akafosekedzwa kuti kuti Jorodhani. Aiwa, makajorodhwa imi matenda kuti aiwa Jesu ndiye Ishe. Wabva majorodhwa. Nawe kutenda. Hanzi naPaulo, imimi maZimbabwenzi vokusatenda, vokusafunga, ndianiko wakakurunzirai iyemi? Makaradzwa Jesu Kristo pachena pamberi pameso yenyu imi, akarohererwa pamuchinji kwavo. Icho chipenzi ndinoda kunzwa kwamuri maZimbabwenzi, makapiwa mweya namabasa emurayiro here? Kana kuti makanzwa nokutenda? Muri wekufunga vakadaro seiko? Makatanga mumweya, kuzvino makupedzisa munyama here? Israeli takatanga mumweya. Nuva kutaura madzibaba angu akatanga mumweya, akazoperera mumweya here? Inenge ya 20-30 years kubva pangu kana 50 years. Wakwegurawo zendisuwa nemandebvu vanhu akuparidza uchiti madzibaba edu akaparidza paJerusarema vakatanga vari pamweya yako. Harume togoperera panyama sei? Munofanira kuperera kumweya yako mukatangira. Kamabasa ose ndomweya, anobatwa nomweya, zvikafu zvokudya zvomweya, evhangeri ndomweya, baba ndimweya. Aibona ababingwa namai abimba. Jesu ndimweya, baba ndimweya. Saka mabasa ose anoitwa nekutenda. Ndapasina kutenda, hapana mweya angaweza. Hakuna munhu anomhanya nemurayiro mweya muchena waMwari agara pari. Agara sei? Iye mweya akatumwa neiye wacho wekutenda. Iye kutenda wacho Kristu Jesu ariye akataura kuti varume ndakuenda kuna Baba, asi ndichakutumirai mweya munyaradzi. Kana asvika kwamuri achakudzidzisai zvose zvinofanira kuti zviitwe. Achakudzidzisai kuparidza shoko evhangeri kuvarombo. Achakubatsirai mukuporesa vanorwara, mukumudza muno vakafa. Ana kunzanzi ari achauya pamusoro pevanhu vemurayiro. Pamurayiro mugasa tenda kuri pamusoro. Makatambudzika zvikuru mukadai pasina iri, kana zvaiva pasina hazvo. Naizvozvo uyo unokupai mweya nokuita mabasa esimba pakati penyu, unozviita izvo namabasa omurayiro here? Kana kuti nokunzwa kwokutenda? Ishe anokupai mweya wake kuti tikupai mweya uyu, mweya mutsvene. Mateo akanyora zvikati zvipo zvomweya, akataura zvipo zvomweya, akaduma zvipo zvomweya zvakasiyana siyana. Akataura pamusoro pemweya nepamusoro pezvipo zvomweya zvizhinji. Kristo pachake akataura akati dai maiziva zvamaizvi zvokukumbira unaikumbira mweya mutsvene waMwari. Ishe akasiyataura. Zvino iye wacho anopa mweya mutsvene wacho ndiye ari kutaura achiti saka imimi mweya uyu nekuri mabasa ese emweya ari kuitwa aya, kufunga kwenyu aitwa nenhau dzemurayiro here? Nemabasa emurayiro kana kuti aitwa nekutenda? Mabasa ekunzwa nekutenda.
Abrahama sezvaakatenda kuna Mwari, kukanziko ari ndiko kunonzi kururama. Panotaura zvenhau dzekururama, kona warurama zvokusvika pakunzi naMwari uyu ane kutenda. Mwari aona kururama kwari kuri maari, kusvika ataura kuti aiwa uyu ane kutenda, uyu ndichamuti baba wamarudzi. Iwe kururama kwacho hautogoni. Tinogara tichikuparadzira varume ruramai pamberi paMwari. Kururama ndozvodiwa pamberi paMwari. Kururama ndokunamata. Ngorurama chete pamberi paMwari uchiteedza mabasa ese murayiro ataurwa omateedza. Asi kaye advantage yawainayo manje pamusoro pemurayiro tobva tagadzika kutenda ipapo. Obva munhu akakwana pamberi paMwari. Kana wadaura Mwari anobva ataiwa murume uyu ane kutenda, murume uyu ane kutenda, ndawakarurama pamberi pangu. Jobho wakanga wakarurama, zvakasvika kudenga kusvika zvataurwa naMwari akapupura rino make kuti Satani yakuno, Satani akachimhanya kuti matii baba zvanzi wamboonere muranda wangu Jobho ari panyika apo wakarurama wakatendeka. Satani akati aiwa zvipi zvacho, akatendeka nokuti makamuchengetedza kane ruoko rwenyu rune simba. Zvanzi naMwari ndakubvisa ruoko rwangu rune simba, zvose zvainazvo tamba nazvo, asi upenyu hwako usatore. Wangu hauzi wako iwewe. Nyamatora zvinhu. Naizvozvo zivai kuti vokutenda ndivo vana vaAbrahama. Vane kutenda ndivo vana vaAbrahama. Norugwaro zvarakaziva zviri mberi uko kuti Mwari ucharuramisa vahedheni nokutenda. Rwakaparidza evhangeri kare kuna Abrahama ruchiti, mauri weAbrahama marudzi ose acharopafadzwa. Naizvozvo vane kutenda vanoropafadzwa pamwe chete naAbrahama wakatenda. Zvichireva kuti nesiwo pano nekutenda kwatiinako ticharopafadzwawo pamwe chete naAbrahama madzibaba edu, nekuti vose vari vamabasa omurayiro vari pakutukwa. Nokuti kwakanyorwa kuchinzi vakatukwa vose vasingarambiri pazvinhu zvose zvakanyorwa mubhuku yomurayiro kuti vazviite. Murayiro kana patakuvhura bhuku remurayiro nemurayiro ine gumi yose iyi ukangotyora mumwe chete watyora yose. Saka vaya vanobatira kuti aiwa tine murayiro isitobata nemurayiro. Pane murayiro ine gumi ukatyora mumwe chete watyora yose. Broke 1 and broke all. Kutyora 1 watyora wose. Saka ichaaritaura achiti hapana munhu ungaponeswe ndamunhu wese, hapana munhu akagone mutemo wese ine gumi. Nokuti ine gumi inotorema pachayo, mumwe chete chaiwo wakautadza. Zvino vose vachakarambira vari pamurayiro, murayiro wakatukwa saizvozvo. Nokutukwa kwawo kwekuti hakuna munhu ungapinde kuushe hwekumusoro kudenga pamusoro pavo. Vakatukwa vose vasingarambiri pazvinhu zvose zvakanyorwa mubhuku yomurayiro kuti vazviite. Saka mukatadza kurambira pabhuku yomurayiro zvinonzi makatotukwa. Mukaramba muchiti hawesitire murayiro, mukatadza kuuchengeta chete murayiro matotukwa nokutadza kuuchengeta murayiro. Mufanira kurambira muri pauri. Kana mafunga kuita zvomurayiro morambira muri pauri, asi murayiro moziva kuti haukupinzei kuushe hwekumusoro kudenga. Zvino zvinoonekwa kuti hakuna munhu unoraramiswa nemurayiro pamberi paMwari, nokuti wakarurama ucharurama nekutenda. Sababa wedu Abrahama, sesu tiri pano vari kunzwa shoko evhangeri navari kuparidzirwa evhangeri vane kutenda. Wakarurama ucharurama, wakarurama uchararama nokutenda. Zvino murayiro haubvi pakutenda,
asi uyo wakaita zvinhu izvozvo uchararama nazvo. Nauze murayiro, ukatedzera murayiro uchararama nemurayiro, uchakuraramisa, uchakubvisa pane zvimbikambiri, uchakubvisa pane zvakasiyana siyana ukararama uri pamurayiro uchiita zvemurayiro zaizvozvo. Asi murayiro uyu hauzokwanisa kukuendesa kudenga kuna Mwari. Unokuchengetedza ipapa, uchararama asi haururami pamberi paMwari. Takururama kutenda. Baba wenyu Abrahamu akanzi vakarurama nokuti akaonekwa kuti kururama kwavo Mwari akati vanokutenda. Saka kutenda ikozi kururama, kururama ikozi kutenda. Hakuna munhu ukasvika pakururama asina kutenda. Saka ukaita murayiro utedzera zvose zvemurayiro, Mwari haangati wakarurama nokuti kutenda kwako hausati kwazadza. Kristu wakatidzikinura pakutuka kwomurayiro. Iye akaitwa chakatukwa nokuda kwedu, nokuti kwakanyorwa kuchinzi vakatukwa vose vanotukirwa pamuti, vanoturikwa pamuti, vanoturikwa pamuti nevanhu, vanoturikwa pamuti neavo vemurayiro vanouya vachiti vaisite murayiro, votadza murayiro, obva vabatwa kunzi vatyora murayiro, kana vaitwa vatyora murayiro vaitorwa, obva iswa padanda vavaroherwa ipapa vanhu vese vakatariswa. Murayiro waiurayisa kudhara murayiro kuti ndingatyora murayiro. Saka vaiuya kuna Jesu vakamutsvagira nhau dzekuti Ishe atyora murayiro, kana atyora murayiro nhau yotyora murayiro inoda kuti nhau iri padanda. Saka vaigara vachiti mubvunzei panhau dzekumuka kwakafa, mubvunzei panhau dzevakadzi, anofunga sei panhau dzevakadzi, takabata neyekuti aita upombwe, takabata neiyoyo. Mubvunzei panhau yekumuka kwakafa, akangoti chiti akamuka kwakafa, tazakatuka murayiro, tazamubata tamuti padanda. Varume vakapurana akati takumubata, takumubata neyo. Varume vachitanga kumurayiro, vasikazivi kuti vari kutambudza ndiye ari kutenda kwacho. Vakatukwa vose vanoturikwa pamuti kuti kuropafadzwa kwaAbhurahama kusvike kuvaHedheni muna Kristu Jesu, kuti tipiwe nokutenda kuchipikirwa chomweya. Chipikirwa chomweya chipi? Chipikirwa chomweya chokumutswa kubva kwavakafa, chipikirwa chomweya chokupiwa upenyu husingaperi muna Ishe Kristu Jesu, chikuenda kuJerusarema itsva yekumusoro kudenga, iyo yakaonekwa naJohani kuna zvakazarurwa tarira mudenga, ndikaona kudenga kuchiburuka, imwe nyika ichidzika. Denga repano nenyika yepano zvakapetwa sebhuku zvikatiza pamberi pake. Ndonyika itsva iri kuuya iyo, chinochipikirwa chomweya. Hama dzangu, ndinoreva nokureva kwavanhu ndichiti kunyange iri sungano yavanhu hayo kana yasimbiswa, hakuna kana munhu unoikonesa kana kuiwedzera kwairi. Zvino izvo zvipikirwa zvakarehwa kuna Abrahama nomwanakomana wake. Haarevi achiti kuvana vako savanenge vari vazhinji zhinji, asi seanenge ari mumwe, unoti kumwana wako uyu ndiye Kristu. Zvino ndinoreva chinhu ichi ndichiti sungano yakasimbiswa kare naMwari haitorerwe simba rayo nomurayiro wakazotevera makore ana 430 apfuura kuti chipikirwa chikoneswe. Saka pano tautaura tichiti chipikirwa chaMwari chokuti vanhu vachaponeswa nokutenda hachikwanisi icho checho kudziviswa navanhu vapi navapi zvavo. Havakwanisa kudzivisa sungano iyoyo. Sungano ndiyo yakatanga kare makore mazhinji zhinji murayiro usati wasvika, murayiro wakatozotevera. Saka zvino kana murayiro wakatozotevera, murayiro iwoyu haukatidzivisi isusu kuti tigova vachipiwe nhaka yeupenyu husingaperi nekutenda kwedu. Akataura kana kutaura achiti kuvana vako iwe Abrahama, asi akataura achiti kumwana wako, achireva mwana mukomana iye mwe chete Kristu Jesu. Nokuti kana nhaka ichibva kumurayiro haichabvi pachipikirwa, asi Mwari wakaipa Abrahama nokupikira. Naizvozvo murayiro chiiko? Wakazowedzerwa nokuda kwezvivi murayiro. Zvivi zvanga zvawandisa pano panyika, zvivi zvazara pano panyika. Mwari akaona kuti zvakutonetsa izvi,
vanhu vakuramba vachitadza. Saka vakuramba vachitadza kuti nhau dzitakuinze kutadza kwavanhu. Tirigare tikadziri murayiro tivape murayiro. Saka vakuru vekudenga naMwari vakagara pasi vakatinda sei nhau idzi kutadza kwavanhu. Tikanzi chimbovapai murayiro takamirira nguva nemizi yekutenda, kana kutenda aenda panyika, kutenda achaponesa marudzi. Makagara mataura Mwari nechipikirwa chenyu kuti anotenda achatenda iye kutenda wacho achawanikwa achipinda kuushoweni. Asi nguva isati yakwana, nguva isati yazara, chimbotumirai izvezvi murayiro. Vekudenga vakati ameni, ameni, Mwari wakanaka, murayiro ukauya panyika, vanhu vakapiwa murayiro. Zvino murayiro uyu ndowamakubatisisa kukanganwa kuti aiwa murayiro muperekedza, akatiperekedza kubata ruoko tisarasike, tisanzvama kubva panzira yakanaka. Takachimirira kuti atiendese kuna kutenda kuna Kristu Jesu. Naizvozvo murayiro chinyiko wakawedzerwa nekuda kwezvivi kusvikira mwana wakapikirwa izvozvo achizouya iye Kristu Jesu. Iwo wakarayirwa navatumwa noruoko rwomurevereri. Zvino murevereri haazati ari womumwe chete, asi Mwari ndiye mumwe chete. Naizvozvo asi murayiro unorwisa zvipikirwa zvaMwari here? Kwete. Nokuti dai vakanga vapiwa murayiro vaigona kuraramisa zviro kwazvo, kuraramiswa kwaibva mumurayiro. Asi rugwaro rwakapfigira zvose pasi pezvivi kuti zvipikirwa chinobva pakutenda kuna Kristu Jesu chipiwe vanotenda. Asi kutenda kusati kwasvika taichengetwa pasi pemurayiro apa, kwaizoratidzwa kutenda pamusoro pavo. Saizvozvo murayiro wakanga uri muperekedzi wedu kutiisa isusu kuna Kristu, kuti tiruramiswe nekutenda kuri pamusoro pamusoro pemurayiro. Zvino kutenda zvakwakasvika hatichiri pasi pemuperekedzi, nokuti imi mose muri vana vaMwari nokutenda muna Kristu Jesu. Nokuti vose vari pakati penyu vakabhabhatidzwa muna Kristu Jesu, makafuka Kristu imi. Hakuchina muJudha kana muGiriki, hakuchina wakasungwa kana wakasununguka, hakuchina munhurume kana munhukadzi, nokuti imi mose muri vamwe muna Kristu Jesu. Zvino kana muri vaKristu, ana chimwenga anoparidza achiti isusu hatizati tiri vaKristu, anoparidza achiti hatizati tiri vaKristu. Zvino bhuku kuna Galatia iri kuti zvino kana muri vaKristu imi, muri vana vaAbhurahama, muri vadyi venhaka yezvakapikirwa, muri vadyi venhaka yezvakapikirwa. Saka tiri vaKristu. Saka vaya vachivenga pavanenge vachitaura mukwano vavo vachiti isusu ndini vanhu vangu hatizati tiri vaKristu, izvo zvezvo evhangeri yakafa yevahedheni. Bhuku rinotaura vachiti vaKristu mumba mavo. Bhuku radzokorodza zvakare kuna vaGaratia zvikati kana imimi muri vaKristu, zvinoreva kuti muri vana vaAbhurahama. Imimi zvamuri vana vaAbhurahama, muri vadyi venhaka yakapikirwa Abhurahama nababa vake. Abhurahama akapikirwa naMwari kuti vana vako ivo vachadya nhaka youpenyu husingaperi. Mauri muchabuda marudzi Abhurahama, mauri muchabuda mwanakomana, achabuda mauri achaona kutenda, achaudza kutenda muvanhu, achaponesa vahedheni. Mauri weAbhurahama, vahedheni vachapona. Izvo ishakauya tikapona. Nhasi tiri pano takapona. Hamuna kupona here? Hamuna kupona? Hamuna kupona? Makapona nokuti makaita sei? Makanzwa mukaita sei? Mukatenda kuti Jesu ndiye Ishe. Katipinde mubhuku tichiva ndinovhara naGalatia 4 chapter 4 pamberi pacho mavara makuru varipo. Evhangeri inotisunungura kubva pamurayiro kuti tive vana vaMwari.
zvino evhangeri iyoyi kana yoparidzwa yakukusununguraiwa makasungwa nemurayiro jaramba muri pamurayiro jaramba makasungikana makasungwa muri pasi pemurayiro hamuzofa makavana kutenda ndava ndokutenda ndovana vamwari vari kufamba zvavo muri kufamba mudhara jairo wa 1 kusvika ku11 zvino tinoti mudyi wenhaka kana achiri mwana hangatongosiyani nemuranda ichi mwana ichi mwana ichi mudyi wenhaka uyu kana achiri mucheche zvakadai soko ndiye mudyi wenhaka uyu wepachamboko mudyi wenhaka yose ndiwe zvauri mudyi wenhaka iwewe manje urikacheche urikadiki zvezvi kana tine varanda tinavo panapa vakabata agadzika muranda vanototamba vese netukati vana kana nyika ineiri nyika yedu ine andoenda kuchikoro navamwe vana vachitotamba navamwe vana achitamba bhora navamwe vana muchitamba ikokoko muchitamba bhora ikokoko mese netukati vana asi kana nguva yakwana akura mwana uyu achazobva pauranda ndahaza tari muranda uyu ndiishe ishanisa ndiishe panozokura ishe panozokuratidza kuti aiwa taitamba tese asi pakati pedu pana ishe pakati pedu pana varanda zvino ishe anozokuda pachirema kuti aiwaga uyu ndiane ropa racho reushe uyu vamwe varanda chete ava tozwe chete zvitaurwa pabhuku napauro kuti zvino ndinoti kwamuri mudyi wenhaka uyu mudyi kana achiri mucheche ari mwana saizvozvizvi haangatongosiyani nemuranda vakatongofanana kunyange ari ishe wazvose asi uri pasi pavatariri navachengeti kusvikira panguva yakatarwa nababa vachengeti vatariri vose vakachengeta kamwana asi kana nguva yakwana manje ndara aenda ikabhaketi ndaraenda pana mudenga wakuchisara iwewe manje wakunzi chimupaika ndiyeka uyu pana uyu ainge aripo mundara katiparidza mbeigemedzera baba wake nebhaibheri rababa wake remberi nebasa uchizoona kuti takanga tine kangavhundisi futi kataa tinako pakati pedu kuti evhangeri inei manje ievhangeri kutara pamusoro pakristu ndashandisa mufananidzo semucheche wangu asi mufananidzo wakutora panapa mufananidzo wakristu kuti nyange ishe akabarwa pakati pedu zvakabarwa pasi pemurayiro hazvisivise pasi pemurayiro ishe ndaiye ndekutenda chipikirwa chakaitwa kare kare asi imahuzvizivi asi murayiro zvauri pasi murayiro zvawakaiswa pasi mucheche uyu uchimona ari mucheche amai mariya vachiti kacheche kangu aka vachikafidza vachikanivisa mukaka vachikaita sei kachongotamba namwe vana kuchikoro asi nguva yakati yakwana yekuti mwanakomana achifira marudzi achiratidza ushe hwake uye achinobata ushe humusoro kudenga akaita mabasa makuru pano panyika akaroherwa padanda akadurura mweya wake pamberi pamwari akafira zvinhu zvavanhu kuti vanhu vasheridzwa vana vamwari ndiwevhangeri kutaurwa pano napauro pana Galatia. Zvino ndinoti kwamuri mudyi wenhaka kana achiri mwana angatongosiyani nemuranda kunyange ari ishe wazvose ndiye kristu ndiye ishe wazvose asi kana achiri mucheche uchimufananidza kuti ishe ishe kutenda saka pakaitika confusion kuti varume vaikuti iwewe wataura kuti iwewe uda kudzima murayiro ngatimutsvagirei mhosva pamusoro pemurayiro vakamutsvagira mhosva nyange ari ishe wazvose asi uri pasi pavatariri navachengeti kusvikira panguva yakatarwa aichengetwa baba wake vaimuchengeta mai ake vaimuchengeta vatariri ana Herodhi vaibata ushe nguva yese vese vanhu vaibata mabasa avo vachichengeta iye aichozivo pasi pemutemo
naizvozvo saizvozvo nesuwo tichiri vana takanga takasungwa pasi pezvakaumbwa zvenyika nezvakavambwa zvenyika. Zvino nguva yakati yazara kwazvo, Mwari akatuma mwanakomana wake wakabereka nomukadzi wakaberekwa pasi pemurayiro, kuti adzikinure vanhu vari pasi pemurayiro nokuwanda kwavo, kuti tipiwe umwana hwedu. Pamuri ipapa muri mwana waMwari. Umwana hwacho unouya nekutenda kuna Kristu Jesu. Saka Mwari anzi nguva yakati yazara, nguva yakati yakwana, Mwari akatuma mwanakomana wake wakaberekwa nomukadzi wakaberekwa pasi pemurayiro, kuti adzikinure vose vari pasi pemurayiro, kuti tipiwe umwana hwedu. Zvino zvamuri vanakomana, Mwari wakatuma mweya womwanakomana wake mumwoyo yedu. Umwana pawakaiswa matiri, umwana pawakaiswa matiri, Mwari akabva atuma mweya womwanakomana wake matiri, akabata ushe matiri. Zvino zvamuri vanakomana, Mwari wakatuma mweya womwanakomana wake mumwoyo yedu iyi, unodana achiti Abba, Baba. Saka vaMwari nevazakari Mwari batai vana zvakanaka imi. VaMwari nevazati vari vaMwari zvichaonekwa mazuva rekupedzisira. Mweya woumwari womwanakomana wakaiswa matiri, unodana uchiti Abba, Baba, uchadana mazuva rekupedzisira. Mweya iyeye ndiye mweya waMwari wazokwadi. Zvino zvamuri vanakomana, Mwari wakatuma mweya womwanakomana, unodana uchiti Abba, Baba. Saka iwe hauchaziviri uchiri muranda, asi uri mwanakomana. Kana wava mwanakomana, wava mudyi wenhaka yaMwari. Saka Pauro ataura achiti zvamavatendi matenda kuna Kristu, hapachisina unonzi mukadzi, hapasina unonzi murume, hakusina unonzi wakasungwa, hakusina unonzi wakasununguka, hakusina unonzi wakachecheudzwa, hakusina unonzi usina kuchecheudzwa. Tese tava nekutenda, umwana hwaiswa matiri. Saka usati kutenda unopona. Zvimabasa remukadzi, zvimabasa remurume, zvimabasa remurefu, zvimabasa remupfupi, zvimabasa remutema, zvimabasa remurungu, zvimabasa remuchaina. Wese ana kutenda kuti Jesu ndiye Ishe. Umwana unoiswa maari, mweya woumwana ubva wazadzwa naMwari maari, munhu iye achava mudyi wenhaka yaMwari. Asi nenguva iyo zvamakanga musingazivi Mwari, maiva varanda vaMwari, vazati vari vezvokwadi. Asi zvino zvamunoziva Mwari, zvikuru zvamunozikanwa naMwari, modzokera zveseiko kune zvekuvamba zvisine simba, zvourombo, muchida zvekutanga kuva varanda saizvo. Mugoita seiko savananda saizvo? Musati maziva Mwari, mainzi muri varanda. Saka vanhu vanamata kare vanonzwa, Mwari wedu tisu varanda venyu, Mwari tasvika pano varanda venyu, tinouya pamberi penyu isu varanda venyu. Muri varanda zvino kwazvo, ndamuri pasi pemurayiro, hamuna kutenda. Hamuna kutenda, munoti Mwari tasvika pano tiri vana venyu. Tiri vana vane vana vaMwari. Patongonzwa munhu achinamata achiti Mwari timuranda, ozari kutenda kungo pamunhu. Mufanira kuva nekutenda. Taurana, mucharamba muri pasi pemurayiro. Asi kutenda muchava vana vaMwari, muchaiswa mweya waMwari unobva wazadzwa mamunhu. Uzonzwa munhu ane mweya achiti ndine mweya mutsvene waMwari, ndiri muprofita mukuru, asi munhu iyeye achiti ndiri muranda waMwari. Saka ndi mweya upi kwaanotadza kumuudza chokwadi, achitadza kumudzidzisa kuti iwe wamwana waMwari hachazivi uri muranda. Hakuna munhu anonga ari muranda anogamuchidzwa mweya mutsvene waMwari. Tamurayiro ndo murayiro wavaranda. Varanda vazati vachisangana nezvipo zvemweya zvakadai zvokutenda, zvipo zvokutenda, zvipo zvokutenda ndio mweya mutsvene waMwari. Munochengeta misi nemwedzi nenguva yamakore. Ndinotya pamusoro penyu kuti zvimwe ndikabate basa iri pasina. Basa randabata iri kubva pakutanga kwaro mera mabate kana ramanzwa.
zvinhu ndakutokushikirai kuti pamwe ndashanda pasina, ndaparidza pasina, marinzwa here vhangeri? Hama dzangu muri kwamuriko, Pauro anokushikirai, neniwo ndokushikirai kuti zvimwe marinzwa here kana matadza kuribata. Munochengeta misi imimi, munochengeta mwedzi imimi, munochengeta makore imimi, mabhabhadhe munomaziva, bhabhadhe ramai rababa remwana revanhu vese unoziva, klasi yese unoziva iweyu, klasi kuchikoro kwako kuti ndakazara zuva rakati ndakazara, unogona kubata magetsi iwayo mabata, anniversary unovabata, zuva rechakati unovabata, Mother's Day unovabata, Father's Day unovabata, Christmas unovabata, chipi day, chakonzi day, Workers' Day, mazuva ayo unovabata zvese. Asi unotadza kubata inhau yekutenda, ndiyo nhau yaunotadza kubata. Nhau inokupa upenyu iyi ndiyo yaunotadza kubata. Amen. Batai zvinobatika. Pauro akukutyirai, neniwo ndikukutyirai hama dzangu, kuti munobata zvisina maturo, munobata zvakaora zvinopfuura. Batai zvinogara nokusingaperi. Zvomushe kumusoro kudenga. Hamuzati muri pasi pemurayiro imi, makabarwa imimi patsva muna Kristu Jesu. Mavana vekutenda, mavana vaMwari. Mwari akatuma mwanakomana wake, mukagamuchira mwanakomana wake nekunzwa nekutenda. Naizvozvo mwanakomana achatuma mweya wake mamuri. Iye mweya ndiye anodana kuna Baba achiti, Abba, Baba. Mwari ngaakudzwe neshoko evhangeri yake. Mwari ngaave nesu, Mwari ngatitungamirire panguva dzose. Tirambe tiri pasi pemurayiro. Tikati tirambe tiri pasi pemurayiro, hazvirevi kuti titongwe nemurayiro. Murayiro hautipinze mumushe wekumusoro kudenga. Kutenda ndo kunodiwa. Dai hama dzangu matenda. Nawe ndiri kutaura kuti murambe muri pamurayiro, nawe kukuchengetedzai pamabasa emurayiro. Mukatedza mabasa emurayiro anokuraramisai. Hapana chakaipa chinokuwanai, nekuti tsoka dzenyu neruoko rwenyu munobvisa panopisa. Musava, musatuka, musachiva. Mabasa ose emurayiro. Iwayo mabasa anokuchengetedzai munharaunda menyu mamunogara, mudzimba dzenyu kwamunogara, anokuchengetedzai. Asi kapane nhau yekutenda inofanira kubva kuwedzerwa pamusoro. Kutenda kwenyu mandiko ndokuchakubarisai pacho. Mabarwa pacho ndokuchaita kuti mwanakomana waMwari auye kwamuri, azare mamuri, uye ature mweya wake, kuti mweya mutsvene waMwari akuzadzei, akudzidzisei zvose zvinofanira kunge zvichiitwa. Zvinenge zvasara zvacho Ishe Kristu Jesu achazadzisa kana achiuya. Ane nzeve dzokunzwa danzvo zvinoreva mweya pakereke. Anzwa rekutanga kusvika kurekedzesera, Mwari ngaamutofadze. Chiti amen. Chema, Jesu variko.